Lemon. What you gonna know? Could you bend it? Put up hands up. Anaenda bwana Ali. Ashinda kwa nani mniki? Shamari yake. Shamari yake ipi? Ali. Watanga. Amfuziveri. Ndio wale makuwa wewe. Anda makuwa. Saka. Amfuziveri. Akasitanga utamba na ndugu. Msiyanta siko chitamba visera. So niwo wakati utamba visera ni kutandu pera gara magima. Wana utodana na wale mama. Se wadariru. Mama nozoniri. Ndanakuona ka kuti nakumbochoni sana phone. Tsakanda kamtora pepe kuti wosara uchitaura na hali wacho. Akabutora na hali wacho wanakasara naye. Akapusa wewe mwana. Kwapusa ndifuti. Mchingo budanzi ndatuna na mama. Mommy's boy. Sika kadaro mkumana iyo ndaitona sika munhu pakwena. Sika. Apana pai. Azvina mai vacho vanomuyemedza muno. Sika kamhanya kubva andisandadzoka mba. Andaruru. Hamchazozvionei. Vatodanana vanhu. Kuti kudaro? Serious. Asi ndakazvioneni. Kuti nguva ndakabuda naroro. Pandakazodzoka ndakaona mukomana musina. Ndakatomboda kuvhunza kanisi kuti chichaitika kuti mukomana yakasikaenda. Ndatosotwa mami. Mukomana yakadzongera ndaitomuona semunhu kwai manje muyaone urumba mugadzirira sei kana chidana nemukomana wako azviiti. Aiwa mugadzirira aiwa ndombo achitomboiti izvozvo zvika mai alindira kuti vafonera vafonere kuti zinge kuti chii chinombonyatsoitika. Munhu mama akawirana tichina mama wake tichakawirana kuti iwe nani mufonga kuuranaka. Hapana nyaya pa. Ndigantaure namai vacho nekuti ngangomhanya kongolojishaka asi anda achikuda. Hapana mama handide. Sei wadaro iwe? Mchingobudaka iye aichobudawo ndakufuna na mama. Unenge pane zvawakamuita iwe? Andakambotara naye ndakatombozama kumubvunza vari sei mama wako ari sei Tanaka akatobuda akatoti ruoko rwake ngapakatoshata. Hapana mama pa. Uri sei kona mwanangu? Koma maende aiwa simukai uda kuuraya sofa rangu gara pasi apa chini pane ndoda kutokubvunza. Gara uku usaguma mwana wangu gara pako wega nozodza mwana wangu gwembe sofa. Inini mwanangu ndotokuda zisingaiti nadira ndoita sisi wako asi unhu hwako ndo handisingadini. Wangoenda kupi? Ndandoenda kurodzi. Kurodzi kuna Ali. Iwe? Asi iwe chimbondiudza iwe naali mufambisa dzeiwe. Handizivi mama. Hauziyani? Handizivi mama. Ali handindiya akauya baba chitolewa yau. Iwewe ndikurangarira yandakaenda kutora panapa wakuti bye bye Ali. Ukuti bye bye Ali wanga uchimuze munhu asvika nhasi ndo ungati bye bye Ali. Chii chainyatsoitika mumba muno mundisimo? Taitamba magemu. Waitamba magemu mukomana wako? Handiti aiti zvona uyazo zvagenini. Ndati mukomana wako here? Unoziva kuti mukomana wasisi wako here Ali? Unoziva here izvozvo? Handizvizivi. Hauzizivi? Asi nhasi ndakakudza kukuona una Ali tikupedzerana tikuirana. Ndakarena handitombotauri nani to handitombozivi fungu kwanogara. Saka newe wangobuda kuenda kupi? Ikoko ndokwangoenda. Mwana yada kutonetsa. Iwe uda kutonetsa iwe. Baba wako akandibvunza mwana ari kuperezeka mwana ari kudai ndofunga ane nhungu. Baba wako anenge akutoziva madhira uri kuita panapa iwe. Ndina zvandiri. Sei dhedhe vako iwe vakati hanzi mwana ari kuperezeka pamwe akadani pamwe sei vakadaro? Pamwana yo. Uyu mwana ndinomurova uyu akadanifarisa uyu ndomurova uyu saka ndasaka ndakakuvenga iwewe ndatokuzvinzwa here. Ini ndinorova manje vana vanoonererwa panapa inoda kutomborowa iyo ndotombokutora bhani wandenda kurikiti handi wabuda muno hauna kana kutsvaira mumba hauna kana kusvika mapureti urada sokwenani nani chete pamasani mwana wangu andodisisa anoniteerera ndo kureva kuti asvike mapureti kasa tisinga unosvika mapureti simuka toni simuka unosvika mapureti ari panze simuka toni wozvaanoita ngaanosuka pakazara dhishi remandiro panze apa ndo raari kufanga kunosuka pakatoni takaona zvakanoita maziso
Ninaona hatongodanani naye Ali ndo wako maningi vakutofonera kuti vauye mama wari waipani vakutovafonera mai vake ausawara mwanangu zvatopera so nyaya wapera kuneni mai vako zvatopera nyaya isira inini saka patisei kupamba neasta pamba pari nani zvamba mazongondifonera ka ndangouya ndatongoti rege ndimhanye kwandafonera naasavira kuneiko kwakanaka pakatoshata chai kochii futi naasavira nauye vana vedu vaireka dariro na Anvibes akudana nehemeyaveyo aiwa hapana chamunosorereni padizasavira Anvibes achadi mutariroka akudari kuvimbo kwezvozvo mazvanako zvakatitika pamudangu panapa nezuro inda ndatoti nyaya yakanaka kuti wandaitwa kufambidzaa kuhanzi zvashata patu ndakanga ndisitoripo ndakatobuda natari kuva ndatosiya ruru ari panapa uyu andikwa kutosara kwautosvikawo ndatosvika vakatogara akagara pandakagara panapa ruru akagara ipapapa vainana vachiseka vachiitamba magemu vachinjana mafoni vachitamba magemu mukureva Ali mwana wangu here kana Ali mwana wako Sawira ndezvarimizha zuro chai zuro vainanava ndakada kuti wanituka vanhu vaitoenda kubedroom kwangu asi pandakatuma Ali kuti auya atore jaketi rangu exactly akazovamira vanhu pandangobuda panze kuseri kwembo pandakadzoka ndakatona mukwema wana musina kwenyimi tariro wacho makambotaura naye here kwesi pawakasara vari 2 akati chiitariro vakatosara vari 2 anti hanzi natari andakambozama kutaura naali hanzi alakangoti kwindi hanzi kwindi ana mama ari sekwindi kokumba kuri sekwindi hanzi kwakutosimuka kwakuti ndakwenda angava ndati ufarise mama hanzi kwakutomumwizira ruoko aiwa Sawira musati Ali mwana wangu ini ndinotaura naye aiwa wanoda nifana kuroorana kana Sawira aiwa wanoda nifana kuroorana Sawira Sawira aiwa Ali anditombofungi kana achitoda tariroba saka kuti chii Ali ndikuona kuti ari kuda ruru chokwadi asi inini hangu handidi kunyepa Ali akasatorora tariroka hapana handimudi pamba pangu Sawira ruru haasi akarorwa naali hazviite Ali ndoratorore tariro ichezvoka ndozvatakatikavirirana Sawira mwana unyaya kutoenda musangozvo aiwa usatya ndinonotaura naye Ali ndichingosvika kumba dai ndikatosvika ariko ndikunosvika ndichitaura naye ndinobva ndatongokufonera kuti ati kudii aiwa unoda nofana kuroorana Sawira unofanira kutotaura nemwana wako kuti zvinhu zvisambo zvakanaka usatya Sawira vanoeda varifana kutoroorana tariro naali varifana kuroorana ndiri kutofara kuti ndaana amukurungai ukangogadzisa zvinhu tinoteta amukurungai namukurungai cheko because izvezvo unoeda unofanira kuroorana chokwadi nechidzidzo chatakatsidzirana chechiapo wakanditengera dhirezi riya nemapamsa echitasavira vana vedu vanofanira kuroorana nhasi zvozomuka zvakadai handimbofari haungafari ndiunyeperana ukaona Ali akasarora mwanangu hatimbofita kamhurusani nyangwe murodhi ndotokupfuura newe apa aiwa Ali ndotaura naye mwana wangu ndichingosvika kumba ndochinhu chekutanga Ali ndichataura naye Ali natariro vanofanira kuroorana pamwe makaona zvisizvo makaona zvisizvo kana ndakaona chokwadi chezvaiitike vachisekererana vakadaiwo soangadai vachirovana maoko tsakandokureva kuti hapana ngekereya ini ndoona hangu Ali mwana wangu ka anofarira zvotamba magemu zvotokauya kumba kwangu kuona achitamba nehanzvadzi yakeka ndo zvaanotongoita ndoononge vanhu vaitongozvifarirawo amen regai ndichataura naye Ali wacho ndonzwa kuti zvakamira sei uye ruimbo pamakataura naye akati kudii akangoti hapana chandoziva pana Ali ina Ali kutotanga kutomuona kwandakamuita auya panapa chete nemapinduro akandipa asi kanonyepa sindoona kunge chokwadi ita kuti iwo wakuda kuti adarore rurembo handingakukanyisa handingakukanya mukurungai aiwa handingambokukanyiri aiwa hatano vana vedu vanofanira kutoroorana Asawira iwe neni tofanira kuramba tichifambidzana pati timbori mabhuru tiri Masawira tofanira kutogadzirawo kama cheho wakasiya aiwa toroorana vanofanira kuroorana apa patanakafariro yaari kuita imboko kungoda kudai maiguru tariro kungoda kudai maiguru tariro ndikati iwe
zvakutaro zvona kupishikanzi kuti Ali wasara wachifara yechichi ndikati aiwazve iniwo murora ndagara hangu ndakuita sei ndakutomuda aiwa kumba kwedu tariro tiri kutomuda tese. Badiko wewe. Listen. Bubu. Audio. Bo ndo pateni pakwa. Ya ndo pateni pangu panapa panapa. Alright. Pakana. Mafamba bozeni. Bozi kuti. Listen hivi. Tingori momida shiri baba. Murukuru wa mangu mere baba. Tona titori ne speaker udezo. Chongozikana kwa ma streets chifamba ne ma speaker nechi. Wangu. Anga ndipo kana itsaka kama ukontengesera kasina sasa. Sa kasina akakanyama ndiri kuona kuti ka echo. Kanyama kasina akazvo kutoti instrument urese kane bass kane chi ma sounds eseno manzwe papa. Sound uba mari. Aiwa hapa ndizobuditsi zvangu hapa handechimangoma padheni pangu katotorwa ngoma akapa sai hamuna rejimo ndasimbisa rejimo kati mozo katotorwa ngoma uzosati kakuona zvauti ngoma dzatanga ndakafora sikandina kutola ndikapika foka chorus rapa aiwa tepeka message but tienda chimtembera ichi oh ka message ndasingakuna ndezvakuti ngoma dzatanga manje but rhythm racho aiwa ndarana level sikari but aiwa tinongwira se kungokupa zvinyowani nyangwe rhythm ritsaruka aiwa na mama wada mbotendwa chokwadi iyo kazonzwa music yedu kwa hazvinyenyuso kudai dai waisiya aiwa pabvunga ma tachirove timbochinzwa Top the good. Awe manai. My name Ali Vibes. Outer Stakat family to the fullest. What's number 6? Everyone listen to me. Kuri kutenda ini andinganetse ini kusvika ndakwa nchitenga chete ndiri kutoronda inge ndisinga keti andiwiri mumukaka saneka bete mama lagu yenyu inoshamisa ndichedza kutenda nepandinokwanisa nangwe kwanditenda kunosungisa ndingetosvike pakuzvambura mapurisa ndati mama nini ndokudai ndoda kutengerai futi pai ndobva ndakutengerai ketire mazai ndokutengerai futi zvese ndati mama ndikazhinjakuvakirai imba mama vangu nichakutengerai mota ndakugara nemi kuti kweupenyu hwese ndiri mwana wenyu saka mama odza vasati vapinda ngatitange kuti ndeiodza mani ndeiodza sofi gudu awe mana name Ali Vibes. Outer Stakat family. Odza masile. Everyone listen. Kuri kutenda ini andinganete ini kusvika ndakwa nchitenda chete ndiri kutoronda inge ndisingaketi andiwiri mumukaka sanika bese mama lagu yenyu inoshamisa ndichedza kutenda nepandinokwanisa nangwe kanditenda kunosungisa ndingetosvike pakuzvambura mapurisa aindo ndezvibona makamira ndinani manzi mama wakandichengeta mundumburu hai kana ndoda kuvatenda mama Maria pane kutenda mama makamira neni kuchikoro pese pese pandadaokuva ama makandigonera makanditengeta ini makandiyerutsa ama ndokutendane kudoro makete ndokutendane makandiyerutsa ndimi makandiyambutsa ndimi makanditengeta ngagona maindidzidzisa kati mama vakanaka odza ma6 pona kwa ma6 tave nemubambo mwana wamambo ae apana mukuita sei baba nemubambo mwana wamambo mirai tave nenguva tichidanana ae ngodzi dan ukuita baba wasirasenda aiwa chimbomira zvaundiswereza ndatiri ukuita baba unomboimba muziki uri kuimba muziki kutanga rini
Ndorota netime kuti zvemuziki izvo. Unozana nawo kupa? Awa, maprenzi angu ati. Ndonesa nawo. Uchiruze nambo kutsura nawo yemba nje. Nyara. Ava mazotoka dzoka. Ayo mdara. Ndozitori mbavha idzi. Mdara adzimba, maprenzi angu enoimba nawo. Ndozvo zvandakakutsura zvokuti wakuputa mbanje wakandurambira. Uyu atore special uyu. Tarisa mazotoka uyu. Bona. Ho. Makadeni. Ho. It's okay. Tusangana padeni. Mdara ndikuya koko. Don't something good mdara. Those early bells. Ho, tusangana padeni. Wewe dai. Iwe unongo waudzotisa titi zvimbanje. Anta tati zvimbanje. Chakambodziputa ikuki. Mala respect ndara wangu ama. Anorova manzo. Ndinonga norova. Ayo sawana namdara ndotora nawo ndira mukuni. Ayo ngaiperi ne. Satita sema. Mukupedzere vana. Kunoti madhiga aisha. Uya rimiyaka naso. Unomborwa na wantu sana. Ine tutu mama kutongo. Zina maide na Mary. Ndoitisa tetitwe. Maide nani? Na Mary. Mugarabuyo. Mary ndagara mudhuze bari maide angara kubi anambobvunza zvangu zvati vadaka kuitisa nawo cheteka. Akotenda orora rakaiko ngotamba chete. Uyu ka ibe kembo miroti jisanya hapa na. Zvokuza serious. Iyo uzonongata sene wana muno mutaunti. Ndongoitisa nawo chete. Ukona chi. Chinoitika ndechekuti muraundi muyami kana muchida zvimoko guys. Munonifonera guys ndokuratidza kune mati. Utanga manje ndati draw apana pewesha. Akambodzwa imbotora kana nyaya baby kana one day. Sha. What wanonzana? Mary na maide. Vana maide vacho vakawandisa mani. Iwe ndopi kumaide wacho uriza motori? Muso wara mtsvukuso wechinaku baba wanzwa. Ukati chimuindi yaunzwa kwaita saso. Mtsvuku? Kumiviri wacho. Mira wacho hata mfupi like so. But vanachokada kundoita suda ndo simba zvakafanana so. Asi pano unoziva? Inini ndongoziva kuti vanhu vane madzita akafanana vakawanda. Ini vandozivawo but kwete kuno. Watanga wakurwadziwa iwe. Unonga wakurwadziwa nini kuti iwe? Kana pacho. Kutanga rini. So, tingataura zviri background like suda rifikazi kutomborwa around red wings. Ndipakona tichi tikamboradzana mamoko edu ka aindiona kunge zvinobuda nazvoni. Aiwa boys izvo todzare ngoti boss ndiri kumhanyira ndamndona kamoko kangu baba ndiramona kai my day. But ukona tichi handitataurere kuti ngatipinda mura. Aiwa zvotanga zvaro ndikuda kumbomhanya manje. Fair. Aiwa alright saka unokunongokwanisa kuita uri kuita tozosangana muraundi ndekudai. Ima pachibaya apa ndinopinda mutende kuti mugara range chisosona mundu weziva. Kufamba zviri wakambaboza ngonoswa waruwa rumba andambosvika ndikarohwa ndakatosvika nakatosvika manje ndara yange yakatomudhura wanzwa shi yatoda nezvangu muzive wanzwa nezvanzi wanongofamba nekuti mabasa efamba usipoita uri ungeita zvako wanzwa wasikana kuti hazvifodya chichi dhara zvo zvodemba kuti chakadzokera dakaramba ariko zvachitori nane bos mitori nepisi pamba aiwa bhizi yacho kupasa manje ukoko kandiwandira plasi mudhara ndikutoti mudhara watendo ndibule pa10 havasi kungotoda izvozvo izvi ndatotisa ivapa usingomsita mina zvauromboita aiwa chingomhanya izvozvo wewe watigaritsa pano sezvononitsoka naauti aiwa tichaita zvemaauti auti nderi izvo zvoda kumanyirwa here izvo ikone wakarambaoni kuti ndondaza vabereki vakone aiwa neyo timbotaura ndashozana hakuna udari mazvo kundifadza manje vanzi natete aiwa chichindotaura navo ndendotaura navo kunana ndakatotaura navo kuti otaura navo handizonoita mushanda mushari here aiwa toda zvinhu zvechokuchoku wangu apo ndikuronga kuti ndakataura navo mangwana chiona mangwana nditaura navo then weekend toita plan todzonzodzenga nengetsikonege ashimbomuzirangu kasi hanzi sendinorwa ichapisa nawo ndinongozvinza kusita inonokera ka inenge sacharoveki inenge yatonhora manje sure
shuwa wiki wazani konga tese zvichokuchoku so kana vana ukanda vati bonzo tawachirwa kwanza kuti ugara uri bhachi ura kuti ndifire munangare ndazvazvo ndazvanichaita ndisinsaenda ndinotwara naMomzi zvatwara naMomzi kana ndichitanga tarazvaita ndirondo zvinonyasa ndinotwara nazvo akwazi kanchine mari yekuti ndigise bhuzi akambira kunopera saka alright ndinotwara natete benimba bandagura mukuru akuna kuvangosvika huko nese musoro wako unonyasa aiwa kana unongoright zaunozvati akuna bhokwa chingotora matunhu saka ngoti zaunongoti ngofika zvangu yeitwa ize tachando munzee chichichichi tiri kuwanda kudaro aiwa maya ndokuwanda iwe ndokunyara iwe